Maswera seiko vana veZimbabwe. Tinoda kukugamuchirai manheru ano patiri kusangana tichipanana ma-updates nemamiriro akaita zvinhu. Sanibonani amaZimbabwe amahle. Sithanda kunamukela ntambama. Sinikezana ama-updates ngokuthi izinto zihamba njani. Ezingishilo na last ukuthi sibhekane nezimbi zombili. Sekutaurazve kwandakamboita kuti takatarisana nehondo mbiri. Hondo yekutanga ihondo yaComrade Nyoka Yamabhunu. Comrade Nyoka Yamabhunu is incarcerated in the South African courts on the trumped up charges to try and lure him to come back to Zimbabwe so that they can actually give him an actual charge. The pending and hidden charge on Comrade Nyoka Yamabhunu is that of treason, which cannot be advanced to the South African courts. We know that based on the utterances which he has done, according to what they claim. We all know that. But we are facing the court proceedings which is put on the faces that tinoona kuti vari kuti ivo nhau dzakaitika 2017 2016 ngadzidzose Comrade Nyoka Yamabhunu kumashure kuZimbabwe vauye vazofesa macourts ekuZimbabwe. Over a $2,000 yakasara iri mudeficit yezvakaitika 2016. Tine vanhu vakaba mamillions, including Walter Mzembe. He did a voluntary deportation. Iye pachake ndiye akazofunga kuenda kuZimbabwe. Haana kumbopuhwa extradition order. Comrade Nyoka Yamabhunu is sitting on 3 charges dzavakatarisana nadzo zvamunoziva. Nhasi mweya wangu warwadziwa nekuda kwevanhu vari kuuya vachiisa pressure kuma-inbox kwangu, vamwe vari kutuka, vamwe vachiita everything. Therefore ndauya panapa ndiine mweya munyoro. Chekutanga ndechekuti I am not chigananda. Ndo chinhu chekutanga chamufanirwa kuziva. Nhau dzekuti ndinge ndiri pachannel yaComrade Nyoka Yamabhunu, it was something chakaitirwa ma-messages, ma-meetings, based nekuti vaitsvaga munhu anenge ari paground. It's not a secret kuti vamwe ma-comrades edu nekuda kwesecurity yavo vaisakwanisa kusvika paground. Zvinhu zvinozivikanwa. Kana tikasiya the political mind, chaifanirwa kunga chiri chokwadi. Zvekuzoti mamwe ma-comrades akazotadza kushanda nesu nokuda kuti havatinzwisi, but taimbonzwisisana tese tichigadzira kuti pakoti pange paine vanhu tichibatsirana nekushare ma-ideas kuti apa toita sei, apa toita sei. Hazvisinei, hazvisiri zvinhu zvetingataura. But ngatirespektei kuti inini andipo pakutora full decisions dziripo pachannel yaComrade Nyoka Yamabhunu. I am doing as I am being directed to do. And regedzai kuti mungarwa nesu based nekuti hatisiri kutaura zvamunoda. Andionise kuti zvinhu zvakanaka. But handiko kune nyaya yangu ma-comrades. Let us respect the space yaComrade Nyoka Yamabhunu. Comrade Nyoka Yamabhunu vari muchitokisi, vari mujere, and vane ma-limited chances of taking ma-choices avo. As pertaining to the revolution, ndinotenda kuti dai yanga ari munhu akasununguka, vaizvitorera decision yavo pachavo.
vokurudzira vanhu zvamuri kuda kuti isusu tiite. I cannot override the words of Comrade Nyoka Yemabhunu. But suppose you don't understand. Activism ya Comrade Nyoka Yemabhunu yakange isina payakashata nekuda kwekuti chombo chavaishandisa muromo. Comrade Nyoka Yemabhunu havana arms deal yavainayo neimwe nyika. Comrade Nyoka Yemabhunu havana a training ground or a hosting country yavainayo yekutraina masoja kuti vanorwisa hurumende. Chombo chakashandiswa na Comrade Nyoka Yemabhunu muromo. Asi vari mumakotsi eSouth Africa yatina Chris Mutsvangwa parecord achitaura kuti it's no longer easy kuti muite zvamunoda muri maoko ANC neSouth Africa because we are the sisters. Is a sister country, which means the Liberation War Brotherhood is working to be biased based on what is happening. And tese tinozviziva kuti South Africa is a sister country to Zimbabwe. Comrade Nyoka Yemabhunu is in those courts. Right now, tine report iri kubva Johannesburg South kuti Operation Dudula yanga ichivhura vana vari maglass premature ese foreigner vana vekuZimbabwe vakazvara vana vari premature vanga vachivhurirwa vana maglass vachipiwa mwana iye kuti budai muchipatara medu. Muri kuzviona zviri kuitika kumaclinics kuti vanhu vakagara kumaclinics vari kuvharirwa kuti haugoni kuenda whether une chronic disease or une anything zviri kuitika pauri. There is no longer a care. Nekuti vari kutorwirawo zvishoma zvavainazvo. Tareceiva news zvakare izvezvi mazvinzwa kuti vana vedu vakapoisonwa vasati vapinda mubhazi for deportation. Takonfirma tikanzwa kuti zvinhu izvi zviri pachokwadi zvakaitika. Vari direct to me vazvinzwa ndavataridza ma-screenshots. Matambudziko atakatarisana nawo, but Comrade Nyoka Yemabhunu is in the hands yemacourts yevanhu vatisiri kuchada. Vasiri kuchada kushanda nesu zvakare. Why can't we at once respect space ya Comrade Nyoka Yemabhunu? Timbosiya kuva includa mu the political unfolding iri kuitika. Takabuda pachena tikati isusu hatina atiri kurambidza kuenda court. Don't attribute Comrade Mudzingwa's words to us. Tinoda kushanda newisdom panapa and intelligence. Nyaya iri kuitika ndeyekuti Comrade Nyoka Yemabhunu hatigone kuti tishandise platform yavo beyond his instructions. We respect his will. Ndo saka tichitaura. Zvido zvedu chero zvikada kupesana navo, we are bound to respect what he wants. And let us respect his space. Let's not use his influence for our benefit, isusu. The man is under incarceration. Ngati zamei, takatarisana nematambudziko atinawo, mweya yedu iri kurwadza. Chero muchitituka muchiti tiri zvigananda tazoita sei, Mwari ndiye anoziva. Ndakataura countless times kuti I have never worked for ZANU-PF. With whoever wants to go and check, you can go and check. But mnyaya dzekubhiliva ma-conspiracy theories enyu ngaaregedze kuti atibudise muroad. Because isusu tiri kuita zvinhu nenzira yatinenge tichiona. Asi ndati ndiuye parecord nhasi kuti andina mwana weZimbabwe out of 100 and something thousand followers of Comrade Nyoka Yemabhunu. I am giving you a go ahead to take a personal decision without element of the influence from Comrade Nyoka Yemabhunu. Vanonzwa kuti vanoda kuenda ku 31 July protest and igobudisa ma results atakatarisira, you are free to go.
This is what I'm going to say. Stop fighting us, but we need to respect the space of the men we are trying to help. Takatarisana nematambudziko pano. Matambudziko atakakuzivisai even pakutanga. Tichiti isusu tichitora mukana wekuti tive tigone kuannounce proceedings ari kuitika pakesi yaComrade Nyoka Yemabhunu, chero tichikumbirwa kuzopinda pachannel inyaya dzekuti tange tagara tichiendawo pacourt vaitarisira kuti tishandidzane nevanga vagara varipo, nekuda kwokuti tanga tagara tichishandidzana chero nevanga varipo vacho. Ndakaisa a very clear message ndikataura kuti hakuna kunzi ndingaita gananda nhasi nekuda kwekuti court tanga tagara tiripo every day. We are the force behind all the unfoldings dziripo, kusiya kweviolence chete, asi we are the muscle behind every success yanga yagara iri pacourt kubva ichitanga. As to why vamwe vasina kufila free kushanda nesu hatichazivi kuti zvakamira sei, asi tichiramwirwa channel takawana invoice yemalawyer iri pa 53,000 kana ndisiri kuita mistake, 53,000 of credit. Malawyer achibatsira the very same Comrade Nyoka Yemabhunu pasinawo mari yavari kuwana is what is on record as of now. Svikira musi wa15 pavari kuuya zvakare vakanokuwedzera mari kuenda pa 65,000 chikwereti chatakatarisana nacho. Saka we have got stress yatiinayo and propaganda is being sold kuvana veZimbabwe kuti aiwa havasi kuda kusapota the July 31 march. Ndo mastress atiinawo. Macomrades, tokumbira kuti mutibatsire nespace yekuti tigone kudhila nema-issues. Comrade Nyoka Yemabhunu, anything can happen to him. Right now tanga tiri busy nema-meetings nema-lawyers. Vari kuti they are on a dead end because they have been working on credits. As I'm telling you now, kuti vanga vachishanda vari muchikwereti 65,000 worth of invoice iripo izvezvi. Comrade Nyoka Yemabhunu havana anyone ari kuvabatsira. He rely kuvana veZimbabwe vakabatsira futi, vatinototenda, vatoramba tichitenda kuti makabatsira. Ndo zviripo. Kana muchida invoice touya pano tokupai invoice. Siyai kuti manikidza kuti tiite focus nezvimwe zvezvinhu, because zvatiri kubatana nazvo kuno zvinhu zvakaoma. Tiri kuda kubatsirana naComrade Nyoka Yemabhunu. Comrade Nyoka Yemabhunu makazvinzwa kuti imba yavanogara 2 months dzese yanga isina kutombobhadhara, chero kubhadharwa kwacho haisati. I don't think with the voice ravainaro he is in a capacity to make sure kuti vanodrive nyika yese. Please take your decisions semafungire amuri kufunga kuti ndo zvinobuda. Chiri kudiwa ndichoti vana veZimbabwe vasununguke, tipeiwo space tigona kubatsirana naComrade Nyoka Yemabhunu. Now takatarisana nemalawyer ari kutaura kuti havachakwanisi kushanda as of now because chikwereti chakurisa 65,000, but pane ma-processing costs ari kudiwa kuti vagone kuendesa kesi kumberi. Takamira takatarisa date remusi wa20 zvakare vari kudzoka mukoti, but tine malawyer akutokomplaina for now. Ruzhinji rweZimbabwe rwatengeserwa propaganda yekuti tiri against the independence of Zimbabwe. They are not even willing to help. We don't know what is going to happen and we don't know how are we going to resolve this matter. Tirima meetings left, right and center. Tichizama kutsvaga rubatsiro. So guys, let us not mix the problem with politics. Unless the sabotage is being done kuti mungozoprova point yekuti muti vanastole zvigananda. I challenge everyone here on the channel or outside the channel. Go and check my name wherever you want. I have never worked for ZANU-PF. I have never worked for the government. I've never worked for any security structure or anything. But you are selling this propaganda kuti muise Comrade Nyoka Yemabhunu pakaoma. Asi Mwari watinotenda achatibatsira.
ndo zvatinotenda. Tiri kurwira, noti kurwisa justice. Tiri kurwira upenyu hwaComrade Nyoka Yemabhunu. Ndo zvinhu zvatakatarisana nazvo. As of now, current situation, we were in the meetings nema-lawyers. Tichitaura nemi kudai, zvisina kumbogara zvakaitika. Those lawyers munganyeperwa kunzi ndo vakazotsvaga malawyer kana ndivo malawyer vanga vagara vachibata naComrade Nyoka Yemabhunu. The only disadvantage and discord yakazoitika chete ndeyekuti malawyer akanga achiti chikwereti chakura hatisi kubhadharwa. Ndo zvega zvanga zviripo. Zvazokonzera dzose nyanga hazvisangane nerevolution. Macomrade, vari kuita revolution, itai zverevolution. Ndo saka ndakataura ndichitanga kuadresa pano kuti tine maproblems atakatarisana nawo ari maviri. Ndikapindurwa pano kuti aiwa tinotanga tatombobvisa hurumende inozopinda inosunungura Comrade Nyoka Yemabhunu. So Comrade Nyoka Yemabhunu is incarcerated pasi pema-charges asiri kusangana anything with political influence, but tese tinozviziva kuti is a political influenced case. Ino iri kungotsvaga kuti vauye kuZimbabwe vazopindurira zvinhu zvavanofungidzira kuti vanogona kuzviwana kuna Comrade Nyoka Yemabhunu, which I can confirm pandiri pano kuti as my assessment, I don't think even the investment iri kuiswa neZANU-PF into this case is worth what they can get. But safety ya Comrade Nyoka Yemabhunu ndo chinhu chakakosha. We are stressed patiri pano. We only have less than 5,000 in the account, and we are looking to have 50,000. Tasara nemazuva mashoma. Asikakwani chero 5 days. Kuti zvimwe zvezvinhu zvinoda kuitwa zviitwe. But all the people are busy talking, yeah, mazodai. Hatina takasungirira kuti ngaregedze kuenda kurevolution. Pamberi nerevolution, vandakaenda kurevolution endai, but tipeiwo mukana tigone kushanda naComrade Nyoka Yemabhunu, because our failure makatogara matiisa kudestiny kudhara. Kana tafaila muchada kuzotiudza kuti aiwa, mimi makatofaila ndo zvamanga magara muchiita. Please, I'm very sorry. Mweya wangu haunyanyi kusimuka zvakanyanya, but I'm quite disturbed manje nezviri kuitika. Tinyareiwo and regedzai kuti zvamunofunga ndo zvechokwadi. Every time chinoita kuti tinyarare ndechekuti tinoreserva hunhu hwedu kuita kuti mangwana tizova vanhu vanotarisana nevamwe vanhu. Pano hatisi kuita content creation. Regedzai vari kuda kubatsira Comrade Nyoka Yemabhunu vabatsire. Vasingadiwo regedzai kutuka vanhu. Takatidzwa chichemo chenyu muchiti Comrade ningi. Takataura navo tikavatsiura. Titenderei tishandise hunhu. Tibude ne a good answer over everything which is taking place. Please, my comrades. Hatisiripo pakuzodisturba chingungundengu, hatisiripo pakuzodisturba mamachi akaitwa pre-arranged or whatsoever. Go ahead, but tipeiwo space tibatsire Comrade. Nekuda kuti nemamirira zvaita muSouth Africa, chero poison vanogona kupihwa varimo mujere macho. He is an activist, hands off from Nyoka Yemabhunu, because he's just a young aspiring politician. Ndo zvatinotenda pazviri. Mazviita henyu tichazoya tichitaura zvimwe mangwana.